Manhero akanaka mhuri yeZimbabwe. Sanibonani amaZimbabwe amahle. Riperile mashaka ahina. Hila kukhenza Xikwembu hi ku hi nyika nkarhi ya ku hi kote ku vulavula swin'we. Sithanda ukubonga uNkulunkulu osinikeza isikhathi sokuthi sikwazi ukukhuluma ntambama ngalesi sikhathi esikwaziyo ukuthi wonke umuntu ola ulinde ukuzwa ukuthi yini okumele siyenze. Tati tiuye tigokusimbisayi, uye titaure nemi kuti zuva nezuva rinobuda nezvinhu zvaro. Asi tinotenda kuti Mwari acharamba achikusimbisai. Mwari acharamba achikupai nyasha dzekubatana. Ndava nhau dzekubatana hadzisiri nhau dzekufunga. Inhau dzinotouya nenyasha. Asi chatinoziva ndechekuti Nyoka Yemabhunu Update Channel Official ndiyo the official page inotaura nezve revolution. Ndiyo zvakare update inopa information inenge iri connected to the network of the revolution. Tataura makuseni tikati chinonzi revolution kusvika palevel yekutenderana kwavanhu kuti ichi nechichi ndo chiri kutinetsa. Uyoti ndine dambudziko rangu, uyoti ndine dambudziko rangu. Pamusoro pazvo zvese mogara pasi moonesana kuti dambudziko redu riri kutangira papi. Kana maonesana moti torigadzirisa sei, mo identify the common cause of that problem. Asi kana mapedza ku identify the common cause of the problem, there is one thing you need to make sure that you will be careful of. You must not split. Because the moment you identify together the common problem and you start fighting using different strategies, you are going to lose. Saka ngazvigare zviri mamuri vana veZimbabwe kuti the common problem was found. The cause of the problem was found. But right now we want to pray for the grace that is going to unite the people of Zimbabwe. The people of Zimbabwe to come together and start paving a way forward, which is going to give the progress, resolving the problems which we have. Ndo zvinhu zvatiri kunamatira panapa. Hatina zvakawanda zvatinoda. Chatinongoda ndechekuti vana veZimbabwe vaziva here matambudziko avakatarisana nawo. Vana veZimbabwe vaona here rubatsiro pamatambudziko avakatarisana nawo. Tambozitaura kuti matambudziko aripo haana kutarisana nevana veZimbabwe vari panzvimbo yeZimbabwe chete. Akatarisana nevana veZimbabwe vari kunze kweZimbabwe. Naizvozvo, when we are implementing our solution, are we having the element of inclusivity to make sure that our solution will work for the people who are on a disadvantage? Vanhu vari kunze kwenyika ndo vari pa disadvantage hombe. Vanhu vari panyika ofuti yeZimbabwe vari pa disadvantage hombe. Tese takangotarisana nematambudziko akafanana. Saka kana taakuuya nesolution yatinenge tichitenderana nayo kuti inofanirwa kuresolve ma-issues emaZimbabweans, there must be a clear way on how are we going to make sure that we include everyone. This is the most important thing. That is why tichiti vana veZimbabwe, you need to understand the objectives of the problems we are facing. As of current situation, takatarisana nerevolution. Hatisiri kuti revolution yapindwa na Pongwe. Revolution iri kuenderera mberi. As during the course of dealing with the revolution, we are having an immediate problem. The immediate problem which we are having is to make sure that we free one of the soldiers, and dear comrade Nyoka Yemabhunu. So we need to have the division of labor. If we agree to have the division of labor, if we say let this team deal with the comrade Nyoka Yemabhunu, let them do the job of releasing comrade Nyoka Yemabhunu and making sure that everything we are doing is transparent and making sure that we are going to claim our own commander to come amongst us.
It's an immediate problem which needs to be resolved. Nyaya yekubuda kwa Comrade Nyoka Yamabhunu idambudziko diki riri pakati pedambudziko hombe ratinaro. It must be of priority, and the Zimbabweans always benefit over that. We need the spirit of unity. We need the spirit of understanding. This is what we need to talk about today. Number 2, Mwari ngavatibatsire tibvise mweya wema-personal gains panguva yatinenge tichiita zvinhu zvinosevha vana veZimbabwe. Ndava ndo chinhu chauraya nyika kusvika patiri pano. When you are in a place of leadership, you are a servant. Kana waakushanda unoshanda uchishandira vanhu. Naizvozvo ujekerere chinhu chakanakira vanhu uye chakanakira iwewe. Unogona kuzotanga kumanya uchigadzirisa unhu nekutaura nekuzama kubata apo nepapo nepapo. Asi integrity inogadzirwa pakuseva. Vazhinji vakapiwa mukana yekutungamirira vakaiporonga nekuti vanoita zvisiri izvo zvavanozotaura. Saka tiri kuti zvatiri pano, it's one of the problems that tiri kuda kugadzira. Kuti revolution yatiri kunovaka ngaitigadzirire vatungamiriri vasingatye kubvunzwa. Zvinhu zvakatinakira izvozvo. Naizvozvo vana veZimbabwe, we need to be united and making sure that we have the picture of the Zimbabwe we want. And we want to make sure that whoever is in this revolution is having a unit of purpose. So ndati nini matambudziko atinawo maviri. Dambudziko rekutanga nderekuti we need to ignite the economic revolution. Ichakonzera kuti mwana wese weZimbabwe agone kubenefita from the resources of Zimbabwe. Izvozvo we have got something we need to do. The first thing is to free our leaders from the bondage of the system. The second thing is to have ability to effect the policies so that we can start enacting the policies which are going to serve the Zimbabweans. Our policies must be people friendly. Those zvinhu zvatiri kuramba tichidaidzira kuZimbabwe every day, now and then. So we need to free our leaders from the system, including those in place of honor. They are operating under the colonial obligations, which they don't want. This problem is in the country of Zimbabwe and across the continent. Ndo saka mchiona vachiti kune gender balance. Ndo saka mchiona vachiti vanogona kustaja a protest inenge ichiti ipai freedom kumagay. Woudza munhu kuti ko zvauri kutaura zvemagay tokupa here wangu mwana mukomana atore mwana wake wako mukomana oti kwete handidi mukwasha akaita mukwasha. Muri kuzviona izvo? Ndo matambudziko acho. Who is behind the force which is forcing them to advocate for those policies? Dzinotendera kuti hakuna ambulance inotengwa. Munhu ari kwachenda mbuya anofa akamirira dhongi raenda kunochera mvura kuti rigomutakura kuenda kuchipatara. Asi nyika iyoyo exactly kana tasvika pamavhotsi inogona kutenga mota 50 kana 100,000 or 50,000 dzekupa vanhu. Mari inogona kushandiswa kuita ma-elections inobvepi kana tisina mari yekuvaka zvipatara? Zvinhu zvamofanirwa kuzvibvunza izvozvo. Ko mari inozowanikwa mudzimba mevanhu yakaiswa mumasuitcase. Pati gogo vari kuda $30 yepensheni yemurume akasofa kare kare. Vanoswera vakamira muline vachitsvaga mari. Asi anopiwa mari kuti ajaivha ari kurally anowana mari yakaungana pamusoro pe-coffee table. Inhawi dzesystem ndava vari kuita izvozvo naivo varanda kusystem iyoyo.
matambudziko iwayo atinawo. Makataurirwa mukaudzwa zvakanaka kuti kana uine mari you have got power. Makazvinzwa, makaudzwa mukazi kana uine mari you have got army. Makazvinzwa. Therefore, whoever we are fighting with, we are fighting them because they have got what belongs to the Zimbabweans. And the Zimbabweans has got nothing. That is why in a 45% Yevanu national population, over 7.5 million Zimbabweans, they are living abroad. It's not an achievement kuwana visa rekwenda kuchando. You must contribute in your country. This is what we want. You must be able to be proud Zimbabweans who is giving all the efforts of your youth era to the Zimbabwe. Iri kuzviita China tiri kuzviona. China is externalizing my citizens ayo and empowering them. The greatest investors into the Chinese economy vana vekuchina. Ndavakutopiwa mari nemagovernments kuti endai whether waenda kuchamhembe waenda kumaodzanyemba asi enda unoita business ikoko. Ndosaka muchiona chero kwedu tinotora tsamba dzekuti mwana ave mukorokoza zviri pamutemo. But the government yapa license kumwana kuti ave mukorokoza is not capacitating that very same youth yavari kupa license kuti azive nezvemining. Hatina chikoro. The Chitepo School of Ideology yakanaka, but Chitepo School of Ideology yaifanirwa kunge ichidzidzisa kuti muno tine lithium. Lithium inocherwa so. Kana techera lithium inozoita so. Totanga kucapacitata vana vedu neruzivo nokuti ruzivo inhaka. Asi tiri kupa vana tsamba dzekuti vave nechikorokoza chiri pamutemo. Mwana iyeye haapuhwe mari yekuti atenge mishina yekukorokozesa nayo. Haapiwe knowledge yekuti azive kuti anokorokoza sei. The next thing anotsvaga muChina kuti vaite joint venture. Kana kuti nyika yedu iri kuparara voti maakutaurisa. As vana veZimbabwe, I am calling you to senses. You must not use emotions amongst all the problems that tinadzo na dambudziko hombera rema emotions ane vana veZimbabwe. And my emotions enyu ndo ari kukugadzirira ima leaders ari kukumanipulate vachishandisa enga morwira nokugwisa vanhu vanenge vasinei nezvamuri kurwira. Asi mukaziva zvatiri kutaura pano muchazvi understand that you can't fight a system excluding the political element. This is what we need. It's part of the revolution. Chinhu chakakosha chatiri kutaura pano. Mweya weumwe chete ngaubatane pavana veZimbabwe. Totanga kurwira zvatiri kurwira nekuda kwekuti tiri kuziva zvatiri kurwira. Vanoda personal gain havana kumbosiyana nezvigananda. Ndava zvigananda ndo zvazvakaita. Anoita mari yekutsamira inenge iri mupilo. Aine imwe mari yakazadza poto. Aine mari imwe yakazadza. Chaanoda chacho chaicho chii? Takazvitaura pano tikati nhamo yenyika inotonga chero upfumi hwemunhu. Ndosaka muchiona vaine mabhengi ari kunze kwenyika. Hakuna munhu ari kubhenga ari muZimbabwe. Hakuna. Mari dzavo zhinji chero vainadzo dzimwe dziri mabhengi muZimbabwe zhinji dziri kunze kwenyika. Nekuda kwokuti inhamo yenyika, nhamo yenyika inobata munhu wese. Haugone kurarama uri muZimbabwe, ugofara uri muZimbabwe chero uine mari. You still have to board an aeroplane uenda kune vakagadzira nyika dzavo kuti unofara ikoko. Ndosaka muchiona tweet anenge achiti ndiri kuParis nini ndichiita nezve holiday. Under the normal circumstances kana Zimbabwe ichinge yanaka, muchaona kuti Zimbabwe ichava Zimbabwe nevanhu vanofarira kuva muZimbabwe. Ungatora munhu wekuDubai kuti auye kuzogara muZimbabwe.
hazviite because nyika yavo yakamira zvakanaka. But chii chakakosha pakugadzira nyika? Ndo patiri kuti vakatanga nacho chimurenga ichi vakagona nekuti ndo vakatipa freedom. But takavaudza kuti mistake yamakaita, you ran after the political power, mukasiya the element of the economic control. Izvozvo zvakaita kuti muve nematambudziko. Saka matambudziko aya kuti tigadzire kuti tiende kumberi, you cannot exclude the youth, and the youth cannot exclude you. Panofanirwa kuita a consensus, towana nzira dzekuenda mberi nekuti kubatana ndo kunoita kuti nyika iende kumberi. Kana muchiri kugara mupower nesimba rekutenga, kana muchiti hamuna makatenga, hamuna kutenga makahwina, inini ndiri kuti hamuna kuhwina. Nekuti you can't be in power using the mandate of the 2 million people out of the country in a population density of 17 million. Already it must give a concern. Munofanirwa kuziva kuti aiwa 4 million is the voter turnout, but 2 million yakati reject. But 2 million yatiri kutonga nayo, 2 million iri kujoina 13 isina kugara ya voter. Ko tiri kuti kudi, you are not in power using the mandate of the people under the context of concern as a concerned government. You must have the sense of inclusivity. Those in pano. We don't advocate for chaos. We don't advocate for people who come for terrorism. We are for peace, but we say do not plant the provocateurs so that the people will respond. Because chakutanga vana veZimbabwe havana political knowledge. You confine the political knowledge kuti vanhu varegedze kuziva. Naizvozvo pakangoshanda the politics of propaganda yakavaka nyika kusvika patiri pano. Now tava kuripa zvatakasima. We are reaping what we sow. What is that we need to do? This is what the Nyoka Yamabunu official updates represent. Hazvichage kuti tichage security structure yedu tinokudai mese, masoja edu tinokudai mese, mapurisa mese tinokudai mese, state security tinokudai mese, intelligence yedu yakufanirwa kusiya kushandana nevanhu imboshanda kusurveya kuziva kuti upfumi hwenyika, zamu renyika riri kusisa riri papi, toita sei kuti tigadzire upfumi hwevachauya. Ndo zvinofanirwa kushanda intelligence, kwete kutevera vari kutaura. Ndo mashoko atati titaurane nhasi. Asi tiri kutenda kuti nyika yeZimbabwe yakaitirwa nyasha naMwari. We are going to have freedom. And this freedom is not going to be brought by violence. God is going to make it a way. And I want to let you know, a revolution wheel, the revolutionary wheel has started turning. It is not going back. Vesa ngauya nenzira dzekuda kuti vhiringidzira zvino. Manyangira yaona. Isusu hatina zvombo. Kana dai vana veZimbabwe vaida zvehondo, vaitanga vatsvaga, haugone kustaja hondo uri muno muAfrica. Because the brotherhood revolutionary relationship is still working. Tingadai tane vana vava kune dzimwe nyika vachitsvaga magrounds ekutraina vanhu. Tingadai tava nevana vava nema-arms deal nekuda kwokuti vari kutsvaga zvombo. Vana veZimbabwe, they are using one weapon, which is their words. Naizvozvo vanhu vese ngavazvizive kuti mwana ari kuchema anonyararidzwa nekupuwa chaari kuchemera. Chatiri kuda is inclusivity into the affairs of the country and equal sharing of the resources of the country. Social imbalance is too much in the country. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndo zvinhu zvatiri kuchemera. Hapana chimwe chatiri kuda. Inzwai vakuru vedu. Chatiri kuda ndimi kuti tiengejei. Propaganda hadzichashandi nekuti nguva inoramba ichifamba. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Itirwa